saka ndichikutaurira kuti natural intelligence is just something chiri ngori mufamily medu. Ndozvatiri ngori ndozvatiri ngori. Izvino maona kuti Antigufi kuAmerica uko vagraduate udoctor hwavo kudai. Mufamily medu we are just like that. Don't sit on your brains. You are intelligent. Once zvandotadadori kuIreland doctor, kuCanada doctor, izvino kuAmerica kwese ukangocheuka kudai unowana anokurapa nzeve yaponja uchingopambwa maantibiotic. Aiwa that vatumirei mamessage izvozvo. Everyone by yourself, congratulations. Makorokoto amhlope Antigufi madadisi. Munhu wese achitomira ndokuti vanyatsonzwa kudzirwa nokuti vaita zvakanaka. Izvino tiri kuti tinenge uchingoti tina tete vedu doctor. It's nice. Be inspired. Nezvaitwa naAntigufi vaita zvakanaka. And madoctor ane mari. Izvino she's master of the ATM. Akazvimirira. In fact, iwe Dori, mutumire message zviri kujoka ubva wati zvanzi makorokoto mama, you are now master of the ATM. Tikatorara tamumayusa kanhasi. Ndite ndega saying, can't you see it's a